ndechipiko chataunga panapa nhai Gonyeti? Chirongwa ndichocho chataunzwa pano neCity of Harare yakabatana neSAfAIDS, tichingoti toda kuti tisvike pazero korera. Tosvika seiko kuzero ikoko? Utsanana hwako chete. Hanzi iwewe ndiwe mhandu yeutano hwako. Yes, sir. Utsanana hwako, geza maoko usati wabata chikafu. Hanzi kunyange mafruits atiri kutengai, usangoti watenga fruit wakutokabira ipapo ipapo. Mafruits ngaagezwe under running water. Veggie chairo ngarigezwe under running water, robikwa, ronyatsoibva, chikafu chodyiwa chichipisa. Yes aya. Chirongwa chatinacho pano ndechei? Tiri kunyatsoita nezvei panapa? Panapa mavinga kana kuti tavinga kuti tiudzane kuti tidzosere korera pazero. Dhodhi mugomba. Ngatimbomira kuitira weti muzvigubhu, ngatimirire kuitira dhodhi mumakelets, handiti? Dhodhi mugomba, mabush toilet usatoona. Hapana, hazviite. Mapamba aya hanzi ndaagezwe. Madzimai, mapamba ndaagezwe. Wageza, woisa muplastic, woisa mubhini mako. Kubvisa korera mukati matiri, kuti kana takatomira ngatiregei kungogunzvana gunzvana, ngatiregei kungokwazisana kwazisana, ngatiregei kungoti sip to sip to sip to sip pamasupa paya paya. Kadhodhi mugomba. Kadhanzi, kadhodhi mugomba dhanzi. Sika, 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 sika. Sika, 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 sika. Zero korera.